uyo musikana anonzi advocate Padzai muri Zimbabwe siyanai naye pane nhau yapinza mudariro apa toona kuti tichamoziva kuti the government of Zimbabwe yakaspenda much of its money pakuinvesta but the upcoming SADC summit vakanyatsa kushandisa maresources avanga vainawo. Tinoona kuti pane nhau yethe bus yakatengwa nethe government of Zimbabwe since ndire maministers ndo vachashandisa kutowa vachifamba kwese kuti delegated kuti delegation yeSADC ichasvika chiona ikoko. Pane nhau yapinza yabva yavhura vanhu kuziva sanapinda mashoko ataura ndobva wasubscribe oleka utina on the bell icon. Anopinda pahendo pake oposta sezvamuri kuona izvo, anotanga kuposta a picture yeSADC summit bus vari kuti aiwa this is the most luxurious bus ichafamba nemaministers when you're talking about SADC. Anobva aposta paside picture read the current public transport in Zimbabwe. Muchiona ebus maybe you can say ndozupko racho muri kuona mavhiri acho akatofa rakatorara nemanhede. Muri kuona kuti bhazi iro ritoratidza kuti haritori comfortable kutakura vanhu. Kunyange mukaona the condition like the type material yacho ndeyema 1980s 1990s but we are talking of the 21st century. Tiri kuona kuti aiwa when you are talking about the SADC summit vari kutenga the most luxurious bus remaministers avo but kuti vangoitira kuti SADC ingoona as if zvinhu zvakanaka munyika yeZimbabwe but tikazotarisa zviri kushandiswa nemacitizens munyika yeZimbabwe toona kuti aiwa hakuna zvakadaro. Zvinhu zvese zviringori in a dilapidated stature. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko anobuda achitaurwa panapa naPadzai achiti aiwa we don't need new leaders. Mina kumei section medu so no subscribe or like chinotina on the bell icon.